Raphael Signs, a specialist in designing, printing, signage, all vehicle branding, 3D signage and window branding, indoor and outdoor signs. For all your banner designs and print, contact us for a free quotation on the numbers on your screen, or email or visit us at 91 Livingstone, Corner 8th Street in Harare. Raphael Signs, our portfolio speaks for itself. Welcome to Ideal Pavers, where we offer a wide range of landscaping bricks, including Big Hexagon, Domestic Interlock, Domestic Dogbone, Industrial Interlock, and Cement Bricks. For more info, contact us on our numbers provided or visit our offices today. Pamzoro ndakabata mameseji anotaura kuti Bizeki anoda nemukadzi wangu. Zima yako ndo Yeye akumana makunyadza YouTube liwe mambo mabisho makunyadza kana hivi nawe jamani waizwa Yerusalemu ngwa icho kwade Nyema message chokwadi. Kuti muzima wake ndo kanisimuke. message icho kwade waitumirani Letumira mlo. ndio Communicate mlo. ndio ndo Uyangari baba wana wangu, ndi baba wewe wana wangu. sasa magarama nuhu Ne uyakaendesa kufuro kuwabereki wangu. aiza kubo Yes. babereka kwa ribu Bari. gabaho babereka kusikana uyaito ndio tinyo gagara kiwa shule baba ukwasho ndo ai baba mtume hapa mkojo hivi amuna kwasha munai correct uyu mumzee amumzee ara kwasha na izvozvi kwasha uri oh gubura akawisa akawisa gubura muname butsai Kubura wakaisa mari nemi pamsure wedai. Ndina mari yandakaendesa kana kusango kana. Handina mari yandakaendesa. apana mari Andinoti kana rora mati ndikuti apana mari wakaisa kana rora yegupuro yawa kutaura. oh Yegupuro handina mari mari. zakara kuti Handina mari. Mukadzi ndaigara naye. Mukadzi uyu akanditiza pamba musi wa 21 April. Tichinetsana nhau vana jamai kala gororino April ogore ino. Tichinetsana nenhau yevana vari kumusha vaigara vari vega. Grade 6 ne grade 5. Kuno kune 2 taiva titinavo kuno. unaona mari ngati Ndine 4 vana vari navo ngati nemukadzi uyu. Akatiza akaenda kubasa. Asvika kubasa ikoko ndatevera after 3 days. Ndatevera after 3 days idzodzo ngabasa kuti ku kwaScott.
ndatevera after 3 days idzodzo ndichitaura naye kuti mai mwana ngatidzokere kumba. Mai mwana akanditaura akanditi inini nemurungu wangu takawirirana 3 months tichisenza. Ndakamufonera murume uyo ndakati ndauya mutora mukadzi wangu. Akanditaurira akanditaura akanditi pedzerana iko. Ndakati zvakanaka, hapana chakaita sei, hapana chakaipa. Ndofunga ndakasumuka inini ndakaenda kumba kwahanzvadzi mwana wababa vavo ava, nditi nemukoma wavo mwana wababa vavo ava, nditi ndakasvika ndakavataurira kuti ndo nyaya iripo. Ndaendera mukadzi wangu zvanzi zvoshuwa akaya nepano achioneka kuti ndikuenda kupi, ndikuenda kubasa, nditi asi havana kwanisa kumubvunza kuti chii chamanetserana nemukadzi uyu. Ndikati aiwa ndo nyaya yakaita. Ndikavatsanangudzira mafambiro akaita chii, akaita nyaya dzacho dzese kusvika vazosvika kupi, vazosvika kunoko. Zvakanzi alright, tsano vairwara. Ndakataura nemukoma wacho. Mukoma wacho akanditi inini musoro wangu unoita sei, unorwadza. Saka nyaya iripo ndeyekuti imimi toda kuti imimi tiende nyaya dzenyu toda kuti tiende nadzo kwamukoma kwapaswa, tinotaura nyaya dzipi idzi. Saka panguva dzataiva tiende ava vainditaura ndiri busy. Zvavainditaura ndiri busy nditika ava kubasa kwavo vanga vasikada kuti ndiite sei, ndiende kubasa kwavo. Ndakafona foni havaidaira. Dzimwe nguva vaizouya ndatongodhinwa zvangu vouya totaura. Dzimwe nguva titorara tese musango navo. Vari kubasa kwavo. Titorara tese musango. Ava vari kuti nditsanwa, vari kuti ndahanzvadzi yavo. Ava ndahanzvadzi yavo through kwana amai vavo. Amai vavo, amai vemadzimai vangu naamai vavo vamwe chete, vakabva mudumbu rimwe chete. Ava vakandiramba pachena. Saka ndikushamisika kuti gupuro ravari kutaura iri kuti ndakavapa gupuro, inini ndakavapa gupuro. Ini ndichizikanwa kumba kwahanzvadzi yavo ava mwana wababa vavo, nditi naamai guru, kuti ndiri kuya pamba pavo ndichinetsa pamusoro pemukadzi wangu ndichiti vyatienzanisa. Kuti inini ndizowana, apa takuda chingodzikatakati, kuti inini ndizowana mameseji aya kutaura kuti uyu andoda nemukadzi wangu, vanga vatofonera nahanzvadzi yavo yekwaScott kunzi uyai kuno titaure nyaya dzenyu imimi nemurume wenyu. Nditi saka ndakakalkulata time dzokubasa apa dzaita 9 o'clock, apa tanga basa na 10. Ndati rega ndivachungure. Pakuvachungura ndipo pandakasanganzana navo. Vakatomiro nemumwe murume waimira nani ndizeti ndiye here kana kuti haasi ndiye. Ndipo pavakandiona pavatanga kuuya vachisafonya umbeki. Ndipo ndakasvika manje ndikuti imi muchidzokerai kupi, uchidzokerai kukumba muri padhuze. Tozoita sei, tozochita chitatu sezvamaita sezvamanga muchitaura. Zvakanzi alright. Inini ndoda kutoenda kupi, ndoda kuenda ikoko sehanzvadzi vandenzi. Aiwa tsano ndosvika ndichita sei, ndichipedzerana navo. Ndikapedzerana navo ini ndovaudza kuti tsano because vaiziva kuti tarara pabasa tigaya matombo ataita sei taigaya. Saka ndovaudza tsano kuti tadzika kuda time dzangu dzokuti ndiite sei, ndidzokere kubasa nyaya yaite sei. Amai munananganawo makarambana mangu yakadivana. Ndizvo zvino ndichitarisira nababa vavo kurambana kwatakaita patoni October November ndopandakasiyana nababa avo. Wakasiyana rini? Musi wa 21 April this year. Manje so after independence. Ndo zvandiri kuziva inini chokwadi namwari. Ndinofanira kubvunza ndikuti nhai uya kufonera chiti mukadzi wangu kufamba sei? Akufonera. Saka iwe wazoramba uri tekiteki mukadzi wangu. Asati andifonera ndadana naye
Pakazofonyera ndakazomubvunza. Ndakati kwerowe ane munhu andifonera ari kuti iwe munodanana kuti chiinese kufamba sei. Yakatidza kuti inini handisi tese nemunhu wewe takarambana. Akati yakabvisa kutozinda sei. Ndakatombotsangwa nazvo ndakati aizvo akadziwa ndese ndakatomboramba mameseji acho kana ana mameseji acho uyo akauya akatosenda mameseji acho idzinya kudaiwa mumweweka alikuwa kuda kundifikisa kuramba ndakaita sei akarambana but ane nyaya yakaita sei yada kundifikisa nayo. Iwewe sei wewe usina kubira pachena mutayo zvakutaura zvisizvo wakadii kumudza ipafoni kuti ndakugara naye narikutonditi hana munhu ndakaona zvisina kukosha nekuti uyu anga asisati taura nemi zvakanaka. Munhu anga kungoti kana akafona aibva atongotuka achisenda meseji haana kana any way of communication angasakuongezvananje iye akukwamusoro namukadzi iwewe wakateerera kutaura mukadzi uchazviteerera zvokutaura murume biyanga kutaura kuti munhu naye mukadzi wangu nditori nevana naye unouzvikoshesa zvesizvo iwe uri mwana naye tingakuparadza sei vanomukusei ndimakuisa mari yekukurokai ndini akafekwa nomwana wenyu akawana kukurokuba kwenyu ndiyani akawana kukurokuba mukosha wenyu ndiyani ndati atouya kuzoti handichada mwana wenyu kukurei ndiyani mukoma wake nemuzukuru tingati muzukuru ndiye akatumwa nouyu imi ukazoita sei chakaitika ndechekuti chakaitika ndechekuti uyu murume uyu wakauya achida kuramba nadhazi yangu andi zuva tati hazviite kuti iwe usvike pakusvika pakurambana iyi nyaya inoda kwasabu funga vanhu havasimoa kozi nyaya idzi abradha ndofunga mukwasha unodaimbo gadzirisa ndimuudzaosaka zvakazoita ndezoti wakaendaasabuko kwawarambira zvanzinini handirambanisi vanhu uyu mukwasha wakangu handambozopera ndamuwa ndakazotomwa musi ndikubasa vakauya nemotikari kumba kwangu vakanditsvaga kumba vakasvikira kune madzimai angu wandishaya wanditoera kubasa ibva ndatosedzwa nomwe murume zika kuna wamwana uri kudai kune motikari yakamira kuti yakamira asvika zikanzi tambosvika kumba mhena kuti nyaya iyi tingakwanise kuitaura sevanhu vandinoziva vese ndakangoti aiwa munokwanisa kuitaura nekuti pandaishanda pacho nanasina nidi kuti ndikwanise kuenda abva kupime ndabva kutafura saka mapiwa gukuru imimi gukuru iri seimimi makazogarira imimi musina kuzoenda naro kuhanzadzi dzavo vani kuwashati iwe mukuwasangana pana amai zvataurwa natezvara wako kuti ukavateera kubasa vadii ndizvo pamusoro ivedare panhau yavari kutaura ndinoti manyepo nekuti ini ndaifamba vakandiramba handaikwanisa kuva ndichidzoka ndichienda kwavari because vakanditi ini iwe hausatezora vangu vakandiramba vakanditi ini handisatezora vako haripo andoziziva naiwe avo baba vairamba murume wako iyanzvadzi yako iri yerupa iyi hanzvedzi yangu yekusanganisira kuna amai yangu ndiye akandichengeta. Amai vangu vakafa ndiri mudiki, uyu ndiye akandichengeta, ndiwo baba vangu vandinoziva. Baba vanonziva vari kutaura hanzvedzi yangu haana kana napeni kana chii chavanoziva pandiri, anoziva upenyu hwangu ini ndiriwesa mureo. Saka kuona wamai unogara naye. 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 Wamai unogara naye.
Wauti ndiani sadza kucheche. Kana ukafa naso ndiani timani wau. Timerwa. Ndiani sadza kucheche yosi. Inini pandinoti yanzvudzi yangu mukukura kwangu inini ndinotongoona seiye ndiye baba vangu nokuti pazvese ndiyaimira neni. Uyu ndiye akakuchengeta. Uyu akazoenda nadzo dzako zvinoera kuisa. Ndisingazozivo hangu inini. Kuti adzizive hanzvadzi dzangu. Hanzvadzi dzangu kuti adzizive. Hanzvadzi dzangu isusu tinotowirirana tese nehanzvadzi dzangu dzakutaura idzodzo. Ava vese tinotongoita sefamily imwe. Unoziva kuti chifambi chinonakidza. Chinokoti kunotiza. Kune vamwe vanhu vanotokutsigira kuti uri mwana wamai ake. Chifambi izvo zvachinoita. Saka hausi kuona kuti uri kuvhinidzika. Nditoona uri kuvhinidzika. Uyai muswe twatete. Akaita nyaya iyi nyaya. Ena unoseva masamona dzidzi dzako dzakutaura. Totokataura language yavo vapikisane vega vabve vasingawirirani. Kana uyu achitaura chokwadi uyu akamusa shere mwenje rake remuhomwe nevano tozvibude kasi chichikomba iwewo vene mumwe wako Ndakubvunza kuti asati asungwa wakaitei pavana 4? Ya, pamusoro yeverare. Pamusoro yeverare. Nhau iyo ina hapana chandakaita. Aiwa, papera zvada kuti nditaure. Pamusoro penhau yevana 4 vavo. Pane makwirisi aripo pakati penhau yandataura. Mwana uyu pokutanga ndichimutora inini. Anoziziva, ambuya vaifambira nyaya idzi, vaiti baba wake ndio mwana. Tikazoenda taenda kunosungira kwamaningiri kwamagobo varipa vatati ambuya vokuningiri veuku vakati amai vake ndio makwirisi vakaningisa da kundibvise pfuma cheketa mazuva ako achasvika nguva yekuti nada izvo chimboenda nawo haiti avakuudza kuti orit chisumukai mazuva ako ainge waziva achengete chesashandisa toda vanhu vakataura vachiti sweze zvakamusumudza wakuda simba rekuti pane vanhu nokusiya waro saka unozotaura next saturday anzo endai kumba iwe shamani iwe ukaramba uchirana nemunhu unomira nyaya iperi endai kumba